Tofara zvedu kumba kwamunobva kuri seiwo? Tinozvitenda nai. Ndinonziwo madzibaba anditika tinoshanda tiri pamwe chete navamadura nguo ndizvo ka? Inini handitangi kubvunza mubudirwi ndinotsvaga dare rangu sezvariri. Mubudirwi ozotaura nyaya yake. Nyaya mafambira inyaya diki asi nyaya hombe. Nyaya dzekutandirana mhosva dzinonzi ngozi. Nhau dzekubatirana zvikwambo zvakare. Zvaizvozvo ndikatarisa kuti ngozi yakaparwa nevari pano apa. Ndinoiona isina kuparwa nevari pano. Asi dzimba dzevakapara ngozi ndidzo dziri papi? Dziri pano. Tirunzwisisana. Dzimba dzevakapara kana kuti imba yavakapara ngozi iri papi? Iri papi. But ruoko rwakapara ngozi ndikaritarisa panapa ndorishayiwa. Tirunzwisisana ipapo. Saka ndiri kuti ndoda kuti muterese dare renyu parinotangira neparinodini parinoperera. Zvakadaro tiri kutarisana nhau yekuti kana ngozi ichinge yauya mumusha tine nhau yekunongedzana, nhau yekusaenda kunowirirana. Toenda kunonongedzana zvakare ipapo nenyaya yekuti ngozi yauya yatenderera mumusha. Pamwe ndinenge akazviita, pamwe ndinenge akazviita, pamwe satisiri isu. Toenda kunorambirana asi chokwadi chichiziva kuti ichi ndo pachiri ichi. Tiri kuwirirana here papo? Nhasi chakuunganidzai ndiwo kubudirwa kwomunhu, asi tisingatarisi kuti nhasi munhu wabudirwa ndo kutanga. Kubva kumashure uko kune nhoroondo nedzimwe nyaya dziriko dzaenga singabudi pachina dzaitorambika. Asi nhasi uno tinogona kuzounganidzwa nemunhu wakuenda kunobudirwa achiita sokuti nhasi ini ndakaurayiwa, asi imba yakandiuraya vamwe vacho vari papi? Imba iyoyo vamwe vacho vari pano. Ndo nyaya yatiri kufambira nezvayo ndizvo ka? Ndo nyaya yatinayo naye ka? Saka hatikwanisi kutanga taenda kunopokana isusu takagara pano tisati tanzwa pari kutangira nyaya nepairi kudini nepairi kuperera. Nyaya yedu iri kutaura kuti kumadzibaba enyu kune nhau iriko, kumadzibaba edu kune nhau dziripi? Dziriko. So kana kune nhau dziriko isu sevana hatigoni kudziramba kana kudzipikisa. Ngatichidzibvuma nekudzidaira toona kuti dzinogadziriswa sei tapinda mudare. Ndo kumira kwedare renyu mamiriro arakadini arakaita. Tiri kuwirirana here papo vabereki? Marasika papi. Pane nkhani iripo. Yemani. Amutauri. Dare ranu riri kuronga kuti. Dare renyu riri kutaura kuti. Tibvisiseni ndizvo ka? Muri bwindo? Tiri bwindo. Nampadi kumusani dzangu asi ndako kumusani. Ndizvo? Agora mabwera pano. Mabwera pano pane nkhani iripo yekupumhana zva? Zvapane nkhani yekupumhana iripo. Neta pang'ono wanyatsogezesa. Tikuzvizwa. Tiri kuzwa. Pane nkhani yekupumhana panepa. Mudakhala dali. Hanzi pane nyaya yekupumhana makagara kudai so. Iripo. Asi nkhani dzamaita yekupumhana paita muntu akudya ntsima. Paita muzimu. Hanzi wangu kwete kupumhana pane wani ari kudya sadza, pane wani wemuzimu. Amen. Amen. Asi dzopane nkhani yakuti pane kudya sadza nemuzimu. Muzimu waronga kuti ine pano dandura. Asi akudya ntsima ari kudziramba dzimwezvi. Rambani. Rambani. Mapinda chaipo. Ndo pane chokwadi. Asi tine pa nkhani iripo wanangu. Asi nyaya iripo wanangu. Ndakandikuuze. Ndikutaurire. Pa nkhani imwe yakupumhana. Panyaya yekupumhana. Ari kuronga kuti ine pano udandiuraya muntu ari kubuda ndizvo? Ari kutaura kuti ine handina kukuuraya ba ndizvo? Ndizvo? Ndizvo chaipo. Pakukhala kwani? Pakugara kwe. Ndizvo? Mana. Nyaya munaidziwa here iri kutaurwa nemuzimu? Handizi. Chendinoziva ndechekuti
Ndichataura chendinoziva mambo tifambe because ndiri kubatanidza mashoko. Hambu madura. Handizi. Muzani? Nyatoti Patrick. Patrick Munyaradzi Nyatoti. Tangaranyi muzimu wazo kunongedza. Nenyaya yekuti muzimu wazo kunongedza. Munondidziwa? Munondiziva? Inini munondidziwa? Ndikuzivi. Namundidziwa? Ndikuzivi. Kutokumbana kabana. Takumbana bana. Ndizvo. Ini ndinotaura zvinodekedza. Ndinotaura zvinopfumwisa. Hanzi ndinotaura zvinonakidza, ndinotaura zvinogumbura. Handiti? Ndaona anongedzwa mwanangu. Ndaona anongedzwa mwanangu. Ndizvo. Wandinongedza. Ndaona dzonongedza, ndaona uchipumhiwa kuti udandiuraya iwe. Ndaona anongedzwa, ndaona iwe uchibvi mafira andakaita una madziva iwe. Ndaona mafira andakaita una maziva. Ndizvo zvinotaurika asi handizvo. Ina asati ndatiramba. Ndibyo here kana kuti kwete? Ndizvo zvaari kutaura. Ndizvo zvaari kutaura. Ndida kuyeka. Maindifikira zuva ridacheka nyika nengadari. Kubwera kwangu ndinabwera semhonda. Wangu nkhani iri kutaurwa yawidzi? Handizi. Tangweranyi uye ari kukupuma. Handisati ndamubvunza. Ndikuda iwe. Ari kundipuma. Mushure mekumubatsira ndo pane nyaya yangu. Simubvunzwa. Ndishikurupa. Ndinewe neyu. Mbani ambo ndinongedzera kuti mabwera uyu ndiye kupumhiwa uyu ari. Ndiangandiudza. Hani ndikukudza ndindekhe. Tangweranyi uyu ari kukupuma iwe. Ndizvo. Ngemhosva yaro ndipuma. Ini ndakamubatsira. Udamubatsira nekuona akafa here? Udaona datiti? Ndakatomubatsira kuona akafa. Kwakudza wani. Ndo pane nyaya yangu. Adaurayiwa nani? Handitozivi. Iwe ndiwe udaona adafa? Asi iye ari kudzahwirira achiti iwe ndo akandiuraya. Asi kuti akazotaura kuti waiendepi waibvepi wakandibatsira kundizvuzvurudza ndo mashoko ake. Ulipo pakuuraya zvikana ari kuti wakandizvuzvurudza. Ndio zvaakanga ari kutaura pakuzoti kuzvuzvurudza wakutotaura kuti ndakamuuraya. Ndisina kumuuraya. Tangweranyi iwepo dziri kubuda kuti iwepo ndio udandiuraya. Tamwena kuti ungabviwepo udandizvuzvurudza kukubata mulendo. Ungapatiwe mwendo wozvuzvurudza munhu ndo zvaari kutaura. Iye ndio zvaari kutaura. Achiti adaurayiwa nani? Kana yeye uri kubviwe ndoda mudhonza. Patinonoka itori dare guru. Ruda kutonyatsa kuvhenekwa ndo zvetatobudira panapo kuti nyaya yedu autojeka because takatobva mujeri. Nenyaya iyi. Saka inyaya yedu autovhenekwa zvakasimba. Yema. Chimbo yema. Chimbo zorora. Asi mufibo. Asi matini bo. Chimbo yema. Nepa nasandabvunza uko. Ndichinewe mwana. Ndimuchinei. Ine pano ndikuda kuti tirongerane ndizvo. Haisi mfoshaba. Kana wakatomangiwa dzakadarika. Handizve? Nkhani yekuti iwepo udadza mudzudzuru uda mudzudzuru dzabzo muri kutaurabzo. Udamuona datiti. Ndakamuona akazvisunga ari mudenga. Memuti. Ndobva watiti. Ndatodaidzawo ndakadaidza. Nditoripo ipo papo. Ndatombofamba futi kuenda kure. Amatiti. Patazotofonera sabhuku takazotoungana ipo papo. Patazofonera sabhuku kati ayako. Amene kuti muda kuti ndipe nhoro ndaichaiseri kana kuti. Ndati ndobva datiti. Rechimangwana patatoenda kumba patatomusiya. Rechimangwana ndopeta kazouya ndakazotosvika munhu atodzikiswa
pakazouya mapurisa ndakatosvika munhu atodzikiswa ndakutongotohwa statement waibviko waende pakazotanga kudaidzani patatogara because nyaya inge ya2022 ibvazve ini mvunzo wangu mung'ono naona kukura mvunzo wangu mudiki naona kukura ndibzo mwanangu si mvunzo wangu uri kuti iwepo pakudzaona uyu adzimangirira ndibzo makazoona uyo azvisungirira wakari kubuda kuponi wanga muchibva kupi ndichitobva pane umwe musha pasekuru wangu panozi pakomboni uchiendi ndichienda kumba kuda muona adadzimanga munjira musango munzira in fact nzira ikoko yakaita kuti kune highway kune imwe nzira inodimbudzira yacho yadakasensa iyoyo ndo yanga kazvisora munzira imo musadimenzai kuti muti uri apa padhuze nepane kapepa papo ndo papane nzira yacho ndozvendatsanangura wani ndineweneyo si angaronge bvekunama ini basi ndiri kubzviona handiti angaronge bziripuro ndo ini ndiri kubzviona exactly thangwe ndadza kubvunza kuti thangwe ranyiwe uri kunongedzweyo kuti wakandiura thangwe nekuti akati iwepo dandibvibvirudza zvikuronga kuti pane wadamuuraya iwepo wanga uripo so iwepo ndoda dzasara uchiita basa rekumangirira here kana kuti ndo pane nyaya yangu nemubvunzo wangu handitika handisopazizwisa zvanzi uise ari kunongedzerai kuti makandiuraya ndope ndiri kutouyawo kuna mambo kuti sei uyu anondipa mhosva saka ndakambatsira mira izvi zvikureva here kuti iye ari kuti anzi makazondizvuzvirudza saka paunzi pane wakauraya imi vamazosara vamaita purani yekumusungirira ndope ndiri kuramba kuti ini handina chendakamuitaba ndakamuona mhosva yangu ngekumuona ndoudza wani unless kuona itori mhaka ndinoibvuma pamberi mwanangu teteka ndizvo ine pano handimanikidzi munhu ndo chokwadi ndinobve madura nguva handiti chamaramba mune maramba handiti asi ndakuudzani basi ndibzoka ndizvozvo thangwe rangu riri kuti inde iwepo uri kuramba ako kuti hauna mhosva basi mhosva ndiri kuiona handiti so mphosva yandiri kuda kutsvaka kuti ndeyekuti iye ndiwe here uda uraya munhuyu kana kuti iwe udadza pagariwa mari yekuti udzamumangirire mumuti handina chendakapara kana chendakabhadharwa kana kuti changu ini ndati kumuona kwakudza wani ndiyo mhaka yangu ini brigado si thangwe ranya ari kudzauya achikupuma iwe kana usina mhosva naye ndozvendiri kutouyawo kuna mambo ndonyaya ndatourira kuna mambo kuti sei uyu haasiri matini ba matini nditoziya ndina chendakamuitaba ndosaka ndauya pana mambo ka musadei pamaipi imwe muri vani vacho mukadzi wangu nganyarare mamuri mensere pakaitika imwe mbuya nemwamuna wanu akabuda pamuyi ndibzo apotana paseri pakati ndikuenda konyako akafika kumweko achinyenga mukadzi mwe akadzabve andinyenga kumweko munoti nkhabe nekuti ndangati naye pano imimi mbonyararani handibvere nkhani ndiye uyu ndibvere nkhani ndiye uyu ndiye andiriuda kutaura naye imwepo mamuri mese paadafamba pachiona muntu yadzafa munjira pakaripombo so thangwe ranyiyo uri kubziramba ayo musadeiri zvisizvoba mwana uponi futi enderai mberi nedare muri kupindurana nenini ibvani zvemubve zvenandiye wanangu ine pano handiti ndiri kubvunzana neive ndinoina ngwere wandapomere handiti ndanongedzeve mano cara desculpa ha ndinoda kudziva kuti ndikubatsire sei handibve ndizvozvo iwepo kana uda kubatsirika batsirika handiti hadzina basa ba mhosva inoenda pamunhu ndibzo inoenda apo era haiendi pamuti handiti inoenda pamunhu
unadziwa ere kuti munthu ungamuone futi akafa apa ungangopfule bzako ulibe kana chawamwita asi unadziwa kuti ukadzaenda kweneko usina chawataurapo anouya ndizvozvo unozvidziwa anouya achiti wakandisiyawo haisi ngozi inonga itozi ingozi ingozi saka bzidafanana nebzinthu bzandiri kuda kuedza kutaura kuti thangwe ranyu mweya uyu uri kukutera handitika ngatiinde idumberi ngatisa imwepo mungaita mungandiendere munongashenjerana ngasuwa handipoba ndiri pekuti handifani kubvuma ba zvendizoziwaba nampodi kubvuma inini ndati thangwe ranyu munaduziya wanathangwera mzimu uyu wakudzatera ilepo kuramba ari kungokutera kuti wakandiuraya handitoziwa handisati ndabvunzana nemzimu wenyu ba maona pamafika mandiona ndichitaura nemzimu wenyu mangochenga muzara achiti hamuna kutaura ba pirigaba hani maona ndikubachira inangu ndipo chindadzabuyerera kuti ndidziwe kuti thangwe ranyu iwepo muna kareya muna ubale ere ipapo ani mune ushamwari nani newenewa hatina ushamwari mulibe ubale hatina ushamwari ulibe usawira apatomborina ba sithangwe ranyu mzi uyu adzabudika kumba kwake kuyako dzakupumha iwe ndoparundirwadza zvekuti inini anga ashora mudzimu wangu here ini ndamubatsira ndosaka ndadzokera kubudarira mambo kuti mambo we handina chendinoziva bei munhu uyu mufi here uri kubuda because mufi ndinoziva ndakaonaka handina chendakamutadzira ndosaka ndauya pano ndozvida kutonzverwa izvozvo chokwadi ndochetatourira panapa saka idare rida kutonyatsaunzverwa nanhasi vabereki pamusoro iyi ine handisi kukuti bvumai zvandotaura handitika ndoda kuti mutereresese dare renyu kwarinoenda nekwarinoperera nhasi munogona kusumudza maoko amen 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 handitika asi mangwana nyaya ikasafamba zvakanaka inozvimbira kwamuri kana kuzvimbira ivava pakufamba kwenyaya dzipi izodzidzi chiremba ndazvibva pamwono si iwe ndabva zvauri kutaura nditauriro tibve Ndini matematika ndakabva kubasa 11 June 2022 ndichienda kunobatsirwa kwaChirara ndichisvika Chirara asi pari kwamakunike ndobva ndagara ipapo ndakazotorwa ndikaenda kugomo ndasvika kugomo ndobva ndaurayiwa ndatorwa ropa uyu akandiona uyu ndiri mumuti asi ndakamutarisa ndobva ndamusekerera saka ndoziva ndakamusekererei aiwa zveshamwari wauya mudare iwewe wabvunzwa zvakanaka wakatorwa ukaurayiwa wakaurayiwa nani vasina mazita here ndakaurayiwa naFambi nani futi naWilliam nani futi Timburwa mira ndaura usandiendere ndindakaurayiwa ndati Fambi naKorenzi naRuka naWilliam wazvizwa sure vanhu vacho pana apa here awapo seva naRengton ndindaida wadaidza uyu ndiye akamhangaro inzwa zveshamwari iwe wakaurayiwa vanhu ava vakakuuraya include uyu vaifanira kunge vanhu vai varipi vari padare handisi ndine mvumo yekuwadaidza vaifanira kunge vari padare handisi ndine mvumo yekuwadaidza vanofanira kuwadaidza vave mudare ndine mvumo wonongedzwa kuti iwe uri mhosva uyu haana ari pana akataurira here kuti ndasekererwa namati haana here famba indima handichadzoki mukadzi wangu ishirikadzi wena wangu inherera sawira mbodzika mazvo inini ndindakubvunza totaure handiti famba indima ndini ndaita kuti ufamba so imwepo handeni pang'ono basi ndizvo tinasvika handiti agora ine pandida kubvisisa kuti iwepo na uyu kuna mafara aponi kuti udzatere uyu ndizvo ka inini akundiona munhu
asi mutandira zvisunga ndiani akada kusunga ndiye ndakasungirirwa ndopa ndakasungirirwa mumuti Ah. ndoma ndakasungirirwa uyu uri kudenyi kwari uyu Uyu. akakuitei ndakamusekerera kuti zvidii ndopa ndikuda akakuitei nyaya yangu akaizwoya asi haana kuti aparurama hapana chiri urasa wanga usipo iwewe wazwa mhere wakainzwa ndakachema saka unasawira tikuda kuti zvinhu zvobatika tichikuronda futi Ndo zvandinotaura. uyu kune uyu Ndapedza. haipotise ngozi iwe chimbo yemani marudzi akasiyana yemani tinzwi ndatine pani ndakaurayiwa handitika uyu akanga aripo uyu ada kuitei akanga aripo uyu wakauraya uyu akanga aripo asi kutaura chokwadi uyu akatya uyu haana kundibata asi bvaita sekuti akaenda uko bvaadzodzoka hana yake yaimurova wakaurayiwa neuyu here udaurayiwa nawani pandakaurayiwa anga aripo uyu asi hana yake yakarowa uyu haana chaakandibata uyu asi ndakazomusekera kuti une shuwa here uchisiyawo ndichiurayiwa kadini kuchema kuridza mheri ndonyaya iripo akandipindura chete kuti hehe ndakamusekerera handina mhosva naye ndinomuchenura aumanyi kumuchenura chimbonyarara ndati akadayira mhosva nandimwe wanhu wanodya ntsima akadayira mhosva chimbonyarara sawiri vantu weposo vakafa nkama yenyu yakadzvimangirira munjira mutengo ani payakafa hama yenyu yakazvisungirira murodhi kana kuti musango maiwe musango chaimo pakati pesango kwatinobva kudombotimira kwaakaenda kuitira izvi kusaumani wondebata ko ivepo uri wekupi ndiri kwawanda avo vanokhala kuda anogara kudombo rupini saka nkhani yenyu iri kupatana kuti wepahonde nekuti ndakafira kwahondi yepo chimbonyarara zviri kupatana papi nyeke uyu ka nzvera yemunhu uyu ari kunyepera kuti ndimatini shoko rangu ibvi ndazvibva izvi shoko rangu roti ndini nakumbatsira chitsvaga mateni ngaatsvage mateni chimbowatama ngaatsvage mateni ye chimbowatama handibvezi ndikuda imimi wanhu weposo mega mega handiti muzimu uyu inzwa sawira mbomiranini usandienderere mberi sawira mirira gara nhau pasititaurirana aina ndigari pasi handidi zvinhu zvemanga-manga saka uti ndiri aiwa ina haumutauri uchindinongedza ini ndiri kutaura nyaya unyepa here hondo kana nyaya iri nyaya ngaimire senyaya saka ngaende kuno ndibude pamwana wake ndo vazvotora ndo zvatoda izvozvezvo kana uchikwanisa iwewe wakaurayiwa buda pamwana womunhu ndakutobuda ipapa inini handisi kumirira uyu handisi kuchenura bati nyaya iyi ndichiitarisa kudai haina kuchena nyaya iyi haina kuchena noita sei sawira vhara nyaya Noita sei sawira kobuda kumwana baba noita sei nyasa kupedza dare ndakubuda pamwana wake iwe shamari kana uri wakatadza nyaya ngaibude kumwana wako ngaibude kumwana wake ndakubuda ndisi mati ngaibude kumwana wako ndakuenda ipapa mangwana kana nhasi toya mudare futi chiti mwana wako abudirwe ndakuenda kwari aiwa madzibaba awangawauya chitauro chitopanana ndakuenda pamusoro ipapa handisi kupa vanhu zvekutaura pamusoro iyi handisi kupa vanhu pamusoro iyi chimbonyarara itinzwe handisi kupa vanhu zvekutaura asi kubva pakutanga pakufa kwakaita mwana wedu uyu murume uyu ndiye kutanga kundifonera ndisina tatoviga munhu tatopedza zvese akati uyai kuno kunzwe nyaya yemwana wenyu wandaona akazvisungirira mumutumbu takatoenda tikafamba naye achitaura kuti nyaya yandakwanisa kuti ndikudaidzei ndichikungorohwa nehana nanhasi akandisekerera ari mumuti munoziva kuti pakazombopinda dare ramambo mutasa vachitaura nyaya yavo vanonzi iyeye nachirara vakaenda vachinovheneka munhu kugotsi kwake mwana ari kuti ndakabayiwa kupi kugotsi ndikatorwa ropa yeku ndakakanganwa pfungwa dzangu ndikasungirwa mumuti iye akasvika kuzikanzi namambo maimuvheneka maidei pari zvikanzi taida kuti tizive kuti ndiani zvikanzi muchivheneka kugotsi here uyu mateni ari kutaura kuti vaindivheneka kugotsi vachida kuona kuti pawatora napo ropa richikubuda here tikabva ipapo
pazvese zviri kungoitika ndiye ari kutungamira pamberi. Kuoneka kwebhegi ragara kwemakore akawanda, ndiye futi nyakutanga kutotifonera kuti bhegi renyu riri kuno, uyai mutore bhegi renyu riri kuno. Iye ega ndiye ari kungotoresa, endi pakamboenda vanhu vaishadisa. Wachiremba, ndokumboti nyaya yenyuka izorebe hayo. Ndambowana mhinduro dziri mukatumu. Mhinduro dziri mukatumu ndedzekuti mira izvi. Mhinduro dziri mukatumu i2 kuti uyu ane mhosva ere pakufa kweuyu. Then ichitu ndekuti uyu mudzimu weshuwa ere kati ari kunyepera. Ndofati ndozvida mukatumu. Saka mukandipindura ipapo. Tetekani mubviri wamutasa. Ivani Shumba. Mudzimu apa ulipa. Alright. Mazvibvaka. Teye kuti pause. Tibzvaka. Alright. Mudzimu iri apa ngozi kana ichiuya inoda kuti isikatudzwe. Itaure chaizvo. Anditi. Uyu mhosva ndinompasa uyu anayo. Ndini ndikutaura. Madura ngo mazvibva. Mhosva yandinokupasa iwewe ndeyekuti iwewe ndiwe wakaona munhu ari mumuti, asi iwewe ndiwe uri kudziva mafiro akaita iwewe. Ita kuti katatu ka4 handizivi mafiro akeba. Chendakaona kumuona chete, chendinoziva kumuona chete akazvisunga. wadamuona ka kudadzamuona uri kuitei iwewe muri mutsengo. Awagoni kuziva kuti hamuna kuona nzira ere baba Machika? Hapana baba. Kapathway iripo. Awagoni kuzviziva ba. Kana wakafonera sabhuku weko kana anyone wekudhuze. Pasango pekuti takatotya kuti ingava ndakataura kuti kune highway, kune nzira inodimburira. Iye anga ari munzira inodimburira. Mirai maiyo. Musakanganise mhepo yemufiba padarere rake. Imimi makataura kuti mirai, excuse me. Makataura kuti makatakura danda. Musango imo manditika. Danda racho ndakaritsvaga ina ndira kuriona. Endi pasango, endi distance yakatravela makilometers kubva kumba kwaunogara. Tichienda pakati pesango. Mirai ndipedzise. Samachika. Vabereki panapa nyaya mukatumu ndome yatombo. Samachika wari kufungira. Pamwe wakationa mukatumu ndoma tonganya yombo. Panapa kudira mudare. Tinyararire panapa tida zvinhu zvakadini. Ambo ya chimbo chimonyararai. Vakuru wangu muripo madzibaba, muripo nemi. Inini mudzimu wandinogarira nhasi wandakabata handisi hama dzevanhu ava, handisi hama yevanhu ava. Ndichamba kusanangurirai padoko, then ndine zviri kuda kukumbira. Mbuya imimi munenge muri kudziva dzakaita murume wenyu. Kutorwadzirwa madzibaba. Panapa muiko nditorwa. Reka ndikuudze imi. Chimbonyarara mai. Imimi manga munya murume wenyu ere paakaona uyu achifa. Saka tambwiranyi imimi muri kuita nharo imimi. Mukuita kunge makaenda muchibatsirana kumuvhara. Aiwa ndati makabatsirana. Muri kuziva mafiro akaita. Makamisa kubhizi yari ero. Saka sei muri kuita nharo dzenyu. Dai muri kutsvaga kuti mwamuna wenyu anobatsirika sei. Konkonde kuti iye kuti adzamuone musango akadzamuona senyi musango ega ega. Ndakatowatuma kuti mundiunzire hunhu. Ho, imimi ndimi manga mauraya munhu kuti ndakatowati enda muno ilo story tingavuya yedu isiyo ba. As otherwise mimi mutonyepa. Chimbodzika mani. Dzika mai. Tangweranyi imimi muri kuita nharo imimi. Ari kuvharira murume wake chi. Mimi mururwadzo asikontrora imukadzi wenyu. Mona yari kurwadzirwa mari andisa kutaura mari dzakaguma nyesi yedu ba ngekumona kandanduda pamwe mukakwanisa kutibatsira yatibatsire pamuromo wandakatakura ndinotikozvisa tese mungatiri panapo inini muruzvinzwa nemimese ini ndaitoresa zvitupa kana ndiri ndiri kutoresa zvitupa vakauya vachida chitupa chaitandikwa nemunyaya iyi wachida chitupa kutopedza kutorese zvitupa avo vanogara kunharaunda kwangu inini ndini chiyaweko ndiri youth chairman
ndakabva ndati ndapedza awa chitupa charamba wakatombochema wanditsanangurira zvawo zvazviri kuwanetsa ndobva ndandozokubatsirai mangwana. Ngatipinde munzira taakuenda tichiti dzike uchinditsanangurira nyaya yako. Ndakazovati ini ndaakutenane apa, ndoda kuenda kumusha weawa kumwana wawo akaigwa nezuro, handina kubatikira basa saka ndafunga kuti ndipfuure nepo ndichivatandadza ndichienda kumba kwangu. Ava vanotogara chinambwa. Ava vakabva vati kuti maakupinda nenzira iri regai ndipindewo neko, but tese kwataienda kwakati rebei. Ndakafamba nawo ndobva tafamba newamwe wanhu 2 tasvika pamunda pewamwe wanhu ndakavhunirwa magwere 5 ini 2022. Tasvika pamba pambuya mamina mbuya waripi mbuya machika awa ndo mai wemufya wakatanga kutitsanangurira nyaya. Ndakagara mudhuze nemoto nchigo chamagwere, asi ndisati ndasvika pamba pawo mumwiri mangu makati ndobva ndati kune uzhu ndiri kutomutsanangurira hameno zviri kuita mwiri wangu zvekuti ini ndikufungidzira kuti pamwe mukatibatsira imimi sinzi muchiona zviri kumhepo pamwe tinogona kuchinja mhepo inokuti inini chokwadi chekuti munhu uyu akabudirwa first day ndinozvitenda nei zvandidaro so ini ndakabva ndasiya vatapinda mamambuya vatakugocha magwere. Mbuya wakatanga kuda kutitsanangurira nyaya yekuti zvainge zvafamba sei kwakafira mwana wako kwaHonda. Wachitsanangura nyaya yawo iyi yaibva mutsoka dzangu ichipinda musoro zvekuti ndakanda kutonga munhu adodi ndakabva ndanyaradza mbuya nyarara musasatauri nyaya yenyu hameno zvairi kundiita. Ava vakabva kuti ndo zvairu ndiito. Ndobva ndati saka todikwa ngatisimuke tiende. Inini ndatobva pasaidi pemoto ndapa stone ndakabva ndangoti kwaka kobva ndatomira ndamira uye akabva abudirwa zvaakataura inini hapana hangu chandakazozwa ba ndakabva ndabuda kunze ndobva ndanorara nedumbu noti mhepo iyi zvakanonoka kundiperera. Ndakaenda kumba kwangu ndikarara zvirungo ndidaro nekuyi handina. Saka inini ndiri kuda kuti kune vanewo havo maziso emweya chititsvagiraiwo kuti chii chakonzera kuti zvizosvike pazvasvika apa kana pasina dambudziko. Zvechii chakamboitika kuti pazouye zvese izvi. Endi isusu takuda kunyatsozvitasa tiri kunetsana hedu pamhene patiri kunetsana nemufuyu cheremba munobvunza kuti vamwe wacho waripi nhasi panapo vakatombosvika. Bhegi riri kwariri remufuyu rakazobuda bhegi ndo rakatanga kutaura riri kwaishesa humani. Saka isusu tiri kuda kumbonyatsoziva kuti saka chii ndo pane nyaya yedu ndokusaka tauya kune vane maziso. Mama maita zvakanaka mataura. Ava vacho vari kubudirwa nemufi chii nechii. Hapana ukama. Imimi nevana hapana ukama. Kungobatwa handitika kuri kuitika ka. Right. Munhu kana akauraiwa handitika kuda kubatsira ipapo. Munhu kana akauraiwa mukafamba pane munhu akauraiwa handitika. Munhu akauraiwa ukasanomutaura wasvika ndione chi une mhosva. Saka akutaura waona munhu kwakadini kwakanaka. Zvino kuona kwamakaita kana kuti kusvika kufamba kwamakaita manga muita sokuti muri tofamba henyu muchitenda kunoona kuti mufa unobata maoko ndizvo. Asi makanga matoita sokuti makatonopfekwa nemhepo yemufi iri kuda kutsvaga painoda kuti igare kuti itaure nyaya yani yake. Saka paari kutaura hatisi kupokana kuti ari kutaura hasiriye kana kuti chii. Tinoda chiri chokwadi chisiri kuti imimi munokakavadzana kana kuti munozoita sokudini kana kuti ngemuri kutungamira. Tinoda kuti vemweya nevanoona vaverify nyaya iyi kuti yakawamba papi ichiperera papi uyezve munofanira kuita sei imimi nokuti muri vatorwa. Ndanyaradza zvese izvi kuti tiri kuda kubatsira tangura inini pane mubvunzo wangu ndiri kutaura neuyu ndiye nyakuona mufi ko uyu nkaramba idaona mufi tangura nyaya ari kutongana mbo ndindaga ndikudaira ine tese tikudaira panapa inondega kurwadziwa nedambudziko rapinda mumba pane kurwadziwa nedambudziko rapinda mumbaka iwe wabatsira chinzwa ibaba. Nyaya iri kutaurika zvakanaka handitika mauya mudare handitika muri kubatsirwa handitika. Icho chamboita kuti mufi wacho afe handitika chiripo handitika chiripo chakatogara kumba kwevanhu kwafiwa kwacho handitika. Chaita kuti nhasi uno muuye imi muchinongedzwa nemufi chiripo futi handitika. Saka zvachiripo chaita kuti muzobatanidzwe veukama nevasiri veukama kuti mugadzire nyaya yemufika inhau yokuti ari kuda kuzvichenura kubva kwese kune vanhu vakamuona nevasina kumuona handitika. Izvozvo dare rinotaura kuti kana wanongedzwa uya mudare. Pane nyaya mwanangu teteka uyu
uyu mhosva namufi anaye pane nyaya yekuti aite mhosva namufi kazi ari kusimudza boka Kuruwadzirwa baba. iwepo ndori kuziva Chimbonyararai kana mbuya? Chimbonyararai. Saka munozwa sei chokori chamudozwa? Kuti chimbonyararai. muri pabodzeri saka tatipa muri pabodzeri pakaenda uyu achiona mufi ndakafamba rwendo ndiri ipedza inyaya dzenyu. Ambuya wabereki. mbuya uyu ari kuziva dzakaita mwamuna wacho endani maudza changamireza Ndipira kana ndisina bei. inini ndipa ani madura nguo iye ndoziva zvakaita murume wako usati watijairira bevi iye usati watijairira bevi Wabereki. Chita chidare iripereka. Ndikupe mwe chiremba panapa. Chita chidare iripere ndupe mwe chiremba panapa. asi ndakuudza zvandikutaura ndizvezvo Totochinzwa. dai nangabvunza kuti sei mufi ari kunditera sei muri kuti nemhosva naye zvazviri nani asi nemukadzi wako muziva aiwa Saka mwakadaidza vanhu kuno muchide Kutaura kuzva kwangu chokwadi. mai. Asi muri kuramba Munozoti pamwe vanhu vanototemana. Munozviziya. Aiwa. Inongowawata. kutinyi Ngekuwatiwa. Usati vhari mweya mbuya usati wandijairira kai ndibva rimwe yangoprofita. Kurwadziwa. Saka taunganire pano Sekuru. hamusiri miba ndatanga kuitira dani kurazikana une mhosva nongokunongedza ndizvo izvozvo koiwe mauya muchindiudza here kuti ane mhosva ndeuyu ndeuyu panapa saka uda ndirambidza kuti ndinongedze munhu Zvisizvoba munhu ukwanzi. aiwa uda ndirambidza here uri kuti iwe Ambuya. Maiwo. uda ndirambidza ndinongedze murume wako ora Dai manzwisisa. Materera vamwe varume vese varipo vasitaura. ndimwe mandiudza here mimi kuti panapa mune nyaya yakati neyakati mandiudza mudanyepera unongwarira Inini vabereki. nyamba terera ibva mwanangu nyamba muzongware sei muende kupi nekupi asi imutazoiripai Isuzu. ehe Oh. Dani nepekunyora. nyorera pasi Ndisanyore kudini? enyora pasi iyo achazoiripai Inini ndoripa kumba kwedu ndototi ungaimomo. Kana murume uyu aine mhosva. ehe chinyorai pasi ehe Hapana chokwadi. iyo achairipai iyo iyi iyi Ndakatomuripa mati. iyi ndo yamucharipai Atokunonye kasvika mwanangu. muende wadza mambo emhosva iripo Yekuuraya ngati yekuona. Yekuuraya. mwamufi uripo pane uyu haana kuuraya ndiye pazvinzwisisa ndo zvinhu zvandandida kutaura asi tiende motaura kuti ane mhosva handichapedza Ana kuuraya ndiye bapedzisai. handisi kuda unoita nditume iwe ndiye kauri kuita ngone mhosva Ndise mari ndizwa mari yei sateneko mari yei iwe undipa mari yako iri pana Sekuru. Mbomirai. mbobudei budei mendi chibudei mendi Aiwa. simukai mendi Baba. Ngatisimukei tinoda umwe tanzitwa ibva hauri chitungamirwa nemukadzi hauri chitungamirwa nemukadzi Ambuya. chimbonyararai kani nyaya iyi maimi. Mwakadaidza vanhu panapa muchide kuzva chokwadi. Chokwadi chinozika chidaurwe muri kuvhara futi chokwadi chacho. Ambuya. kuvhara ndine mushonga mushonga here usaita kunge wauya unongwarira inini bachiremba mberi pangu Zakauti wataura. iwe usiriwe murume usiriwe murume Eunde. Nyaya takati chiivenzanisa kwedu uko pamuponda handiti Golden Chirala uyu panoa pakasumuka mwana iyeyu wambuya achienda kunobatsirwa panoa ndo pakabhazi sapiyaka patakataura nyaya isusu ikai takawirirana Golden Chirala tichinge tamutambidza bhegi handiti yakaitwa futi saizvozvizvi kudai nyaya iyoyi namba yawo akabva yazosumudzwa bhegi riya rikatorwa nemunhu asiri muziwa murikuziona murikuziona asi izvozvi nhasi ndo maitikire kuti yaya kudini yakuita futi uyu ari kusumuka achijambura nyaya isiri yake Ngatichite so. Ambuya mambobvunzwa emuzive kwazi pakwana baba mamuripo here. Ndikabvunza muzive uyo kuti baba pakwana munhu mamuripo here. Ko ndikambokumbira kuti mumbogare pasi pemota iyo zvakadii. Timupeze dare. Ndokumbira kuti ndiani wake
Ani. Iye ndiani wake? Pati aruvhinza daika. Ibvani zveshumba. Igaranga yacho. Ibvani shumba. Reka ndikudzeni pano tinoremekedza mimi. Noti mukaya. Mazvibva. Kana takudzai mimi. Inini ndiri pakati pekuda kuwabatsira handiti. Uyo akaunza nyaya yake kudari ndibvi. Kukonzekana pamtima ndizvo here. Ini ndindakukumbira. Si dzakaunza nyaya yake kudari kukonzekana pamtima. Arikuda kuti nyaya yake ibude zvakaita sei? Zvakanaka handiti. Ko uyu adzauya kutsako kwache mbani. Ndosana kuti ambosudurike chana. Ndakukumbira paruregero pakutaura kwake kuti anyara. Aiwa. Handiti. Iwe dani utabvunza kuti tangwerani sekuru mhepo iri kunditera zvanga bviri nani. Pano timwe pamungandiri bechu bechu. Imbomira idzakadaro. Vana baba, ngaindiro zvidikidika. Una vana mai. Tiri kunzwanana ndizvoka. Ndiri kukumbira kuti mhosva yamunga kupika nemboro kudai kana muine nharo. Ndekuti akasekererwa nomufi. Anditika? Right. Mhosva yaakasekererwa nomufi inhau yokuti zvawatouya zvamu zvadini zvanaka. Anditika? Chokwadi ngachibude pai pachena. Zvino pakubuda kwechokwadi pachena ka ndimi mauda kuviga chokwadi. So pamusofa munge muchiviga chokwadi ndipekuti murume uyu ari kunzi haana kuponda. Anditika? Haana kuponda, haana kuuraya. Saka isusu pachikuru tinoti kubvuma rutedzi kudini? Kudonha. Nyaya yangu basi yane mhosva naye uyu ndekuti iye akaona munhu mutengo handitika. Uri kubvisise? Wakaona munhu mutengo. Asi iye urudza dzvinatsa kuti munhu ndakamuona munzira. Ndo pane mhosva yeuterana nemufiwe mwana. Zvinoita wainzwa here nyaya yako? Ndiri kuinzwa matsanangure muri kuita. Iye uri kuti ndakaona munhu munzira. Ndataura wani kuti pane highway pane kanzira kanodimburira. Tera uzvibvisise. Iwe uri kuti akaona munhu munzira. Asi iye ari musango. Wazvibvisisa? Saka ipapo nkhondo haikuterera kuti uri kundinyepera iwe. Sango zake aiuyere kwawo. Vanhu vakaita nyaya iyi 5 vashanda. Asinganditero ndisina muparadze. Varipo pakurasirirana. Hauna ngozi. Vanhu vari kurasirirana. Nyaya inofanira kufamba zvakadini? Zvakanaka. Nyaya ikafamba zvakati chiri kumeti chauri kunyapa baba. Itorewo mhepo yokuti musatowirirana nyaya isafambe zvakadini? Ende mufi asatondoonekwe pake chaipo pakadini pakakanganiswa. Saka vanhu vakaita nyaya idzi vakagadzirisa nyaya kare. Saka paufight hwavo havasi kugara pasi vari kutoenda kun'anga dzokunovhara chii. Tanga uyu ngangotaure kuti inde ndazvibva ndiri kukunyepera. Yekuti uyu ari kuti ndakamuona munzira. Uri kubva? Uyu angari pai? Saka pane nyaya ipapa pega ipapa. Ndo padiki diki apa. Nekuti dai mufari kuti wakandiuraya. Chazviri kushatira munozwa kuti chii? Chiri mweya uyu uri kuzondobata vana vevaridzi. Handitika? Saka dai wagona mweya uyu wamufiwa wambonobata kune vanhu ivo vakaita zvinhu zvipi izvozvo. Saka chinhu chamaifanira kukumbira imi sedare renyuka mafamba munzvimbo dzakawanda mufi asinganyatsi kundojekesa zvinhu zvake. Handitika? Zvichiita atojekesa asi pari kuvharwa kuripi? Kuripo. Saka pakuvharwa ikoko nyaya haizonokwanisi kuzonoripika zvakadini zvakanaka. Zvinhu zvamaifanira kuita ndezvokuti mokumbirana nemufi uyu ka. Mokumbirana nemufi uyu pokumbirwa chisimbiso chokuti mufi uyu ngaaende door to door kune vanhu vapi? Ivavo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ivavo vanhu ivavo vozouya voripo votaura nyaya dzavo kuti aiwa kuno kuti tisi takaita zvinhu zvipi izvi. Enda zvitori temu. Ibva mwanangu. Teteka ubvi. Ndakuti ubatsirike. Handiti? Ndiye wauya uri kukonzeka. Ndizvo. Zvauri kukonzeka. kukumbira mushonga kunana Fedha. Ngotaura cheche. Zvauri kukonzeka. Ndakaona. Sezvana Sorry. Andina. Hauna kumuura. Handiti kuona vari vangani apa? Iye mhosva yaari kukupa yekuti wakandiona. Zvawakamuona anga ari musango. Handiti? Kugwa. Saka pane nyaya pamuri kupesana pekuti iwewe uri kuti ndakazokuona munzira. Iwe hauna mhosva naye. Mhosva ndimburira. Anifana kunyepa mudare. Kana ndimudare renyu anifana kunyepa. Ndofana kana chokwadi. Saka muri kupesana kane mufi. Uri kubva mwanangu. Saka iwepo dzamuri kupesana nemufi. Iwe fanira kuti ungobatsirike.
Ati mhosva yekuti unadzoripa unge ngozi bai. Munotonzwisisana penepa handizvo? Hazvifanani nenyati dzinoripwa chii munhu akauraya. Handiti? Zvinhu zvidiki-diki. Vanhu vakaita zvinhu izvi muri panapa kamutore vayo munopetwa kati. Zvinhu zvidiki-diki. Iwe dani wangu angoti sorry. Wobvunza kuti ari kudei pasori yache ndizvoka. Achisimuke arekerane newe aende kune wakamukanganisa. Nekuti uye akaurayiwa ndobva aturikwa bai mumuti wazvibva. Zvaakauraya bva aturikwa mumuti. Saka uri kuona kuti iwe peza yako chete nyaya yekuti inini tangwa nauti handiri kudzona kuti povhu yese uyu munhu angati musanga kunditendeka inini zvisizo bandovhuma ere ndakamubatsira ndakatomutaura kuti ndaona munhu uyu wonditendeka inini kuti ndine mhaka naye muruzwa chiremba pendiri kutaura kuti ndopendiri rwadziwa kubvuma rutedzi kudini kugwa iwewe hauna kukonda hauna kusenja munhu handisika ndozvandiri kuona asi munyaya yemunhu uyu pane vanhu vangani vashanu saka muvashanu ivavo iwe ukabvuma rutedzi une mhosva yako iwewe yaunofanira kungodini yakunofanira kungodiwo yata mhosva uyu ndeyekuti iye ari kunanga kuti vakamuona munzira nekuti nhasi zvako iye munhu angari bai ndidzoka pachinangwa pane vanhu vakaita saka iye nyaya iyoyo basi ndiye unofanira kukumbira wangopabhadhara zvinhu zvako zvidiki-diki sutiripo pakukumirira. Asi mimi mukabva mati pururu dzoro kumirana ngadai kunge muchembudzi zvinodzimirira sei? Handizvikwanisi mwana ndongokusiyanika makadaro. Inyaya ng'one-ng'one wakauraya handitaurikwe ika anoenda wakakune wakauraya iwewe akabuda mumba mako autoenda kuna nekuti tangu iwe ungarekera kudaro. Chiremba ndinombobvunza mubvunzo wangu uri pekuti mufi akandinyetora akandisekera indisino zvinoti andisekerera aba ndobvuma here? Aya amene nditaure ndingomira ima iyo ndikubvunza chiremba emani taura nini ndiri kuti chiremba mufi akataura kuti inini akandisekerera inini ndisina kuzviona kuti andisekerera aba ndingabvuma here mudare kuti shuwa akandisekerera? Iwe haungazvidziba kuti akakusekerera sei mazvona nekuti hauna kuzviona. Asi zvaakuita mhuri yekwamachika iyi ifanira kuti itsvage chakauraya hama yawo kwete kuti wandiparidzire nenyika ino kuti ndakaonerei munhu ndakasekererwa ndakazwa izvozvo. Tateka ubve imimi chimbonyararani akasekererwa atutaura nini handiti atutaura nini iwepo ka awa havari kukuparidzira kuti wakauraya here? Awautoparidza kuti ndakasekererwa zvendisina kuwaudzapa. Iwepo vari kukuudza kuti wakauraya here munhu kana kuti wakuteerera uyizvo wakutaura handina kutaura kuti takambouya pamambo panapa muswere tasungwa nemapurisa nyamusi mauya padare pandii ini nobve madura nguva handiti ndizvozvo pamakauya pai hamuna kuonana nini ndizvozvo handiti mukuta kuamba kundiona ndizvo kana nkhani yebhegi yemu kutaura ndikamboibva here handiidzivi handiti ini ndikutaura yangu pano nyamusi handiti ivepo hadzina mhosva iveve chibva kuti sebva inini uri unditi ndine mhosva yakadai panoitwa sei handiti kuti tione kuti iwewe yako nyaya yapera here kumba kwako. Ndosaka ndauya mudare ramambo kechipiri ndatouyawo kechipiri kuti mambo hei onai takatorwa tikaendeswa ujeri ndikaparadza mare ndikadai ndikashaya rufaro zita rangu rikasheshwa nyika ino yese asi handina mhaka nemunhu sei awo ari unditendeka ndonyaya ndaurira pamambo inini handikutaurira zvakaita saka muri kuona tiri kuti nzverei kuona kuti ndimatini chaiyo iri mufi ndonyaya ndauya naye kuna mambo inini mufi ndii ndakuudza kati mufi ndii thangwe riripo ndakuudza futi kuti mhosva iri kutevera munhu wakabata munhu ndiye mufi handiti ava mai akabata nemufi wacho handiti nemunhu akagarirwa nemufi vanhu iwawa wane zvekwawo inyasunzisa zvaita kuti nhasi mufi akasika unodini bata handiti saka pandiri kuedza kutaura neni ndipomira zveshe pandiri kuda kuedza kutaura neni ndepekuti zvava kuzoita kuti nhasi mufi andobata apa pane nyaya iri kuda kuti iende kunodii kunojeka handitika ari kutsvaga mufi kuti ndeupe ane hana ingaparuke kuti ndikasike kudini kuzikanwa handitika saka yauya hana yakaparuka ndiyo hana yakagarira handitika izvezvi paari papapa hatisi kuda kuti chichi paari papa tikatomukumbira kuti shamari iyi nyama yavaridzi handitika wakafanira kunobata kudzinza rani
rako kana kuti dzinza revakakukanganisa haaregi kuenda anosvika, asi ivo vakakanganisa vacho vari kuvhara nemishonga. Saka imimi munofanira kuita plani yekuti movhura sei wenyu imimi. Handindi makamuradzika here zvombonetsa kuvhura here naye baba? Hazvimbonetsa zvitori nguva, nokuti vanhu ivava vanotouya futi vachitaura kuti sorry papaya tisu takaita izvi. Vari vanhu vangani? Vashanu. Tapedza nini? Baba munofunda dare. Mati Munofunda dare. Zvakanaka, tinotenda. Saka ndiri kukumbirisa imimi chamungaite uyo aripo asingabudi mudare. Handitika aripo nokuti nyaya iripo ndeyekuti ada kuchenurwa. Handitika kuti zita rake ridini richene. Pakuchena kwezita rake iye ngabvume rutedzi rokuti ndakadini ndakangoona. Handitika so panyaya dzekubvuma rutedzi ndakaona imimi mochikumbirira kumufi. Mufi wetu simudza mufi unofanira kubata ku the right person. Kwete kuramba achinobata vana vevanhu. Handitika nokuti hamusi kutamba nevanhu vakapusaka, makutamba nevanhu vakangwara imi. Nhasi munogona kuadedza kudarira changamire iro rino vakakurambirai futi. Vanotokurambira kuti hatizvidi ende hatizizive, asi vachizwa kuti ndovane nyaya dzipi idzozi. Sabhuku wenyu ari kupi? Muri kuzvinzwa? Muna Ishe, tina Ishe naika? Ishe handiti muri pano? Tiri kukumbira kuti nyaya yevanhu ava ienderwe pamusha wavo chaipo kunosimudza mhepo yomufi. Kana maona chiremba anokwanisa kuita zvinhu izvozvi, musaramba muchinamana zvamuri. Ndiri kukukumbirai. Vari 2. Ndiri kukukumbirai. Vana vari 2. Alright. Ndiri kukumbirai. Varozvinzwa. Kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini? Zvakanaka vabereki. Mune nzara nenyota here apa? Magutsikana here vana mbuya? Zvakanaka nai. Ini ndinoda kuti inini savanhu vauya mudare handitika. Tida kuti imimi munzu mudare renyu rekutanga rechipiri rechitatu. Inini mapedzera ndoita dare nokuti ndikaona muchidaiso. Ndopedza dare nokusumudza mufi ambo nditori maminutes ba. Iye yuyu hatori maminutes bo. Kana zvanetsa ndokudaidzirai mambuya otaura nemi. Izvozvi kana zviri kunetsa nokuti pane zvinotondibata pandiripo panapa. Zvanetsa ndokudaidzirai mambuya iwo wokurukura hurukuro yavo yakanaka pamusoro pekupondwa kwovafi, nokuti mafamba matare akawanda. Ndizvozvo Nation to the Aki aside. Ndizvozvo. Ine ndiri pandamuyemera basi ndatine pano nkhani imweyi ukuna ndambomisa ndandichiri kunyaya ndizvo uku kwakutaura kwekugoneka mazvibva ndaikutaura bzekuenda nandi mano saa nkhani imwe yandarongai imwe mukuitora ta asi nyaya ndataura mukuitora sei patova nyaya yakareba. nyaya yanga idarapfa ndizvo, asi taikuguma handiti wazvibva here bzandaronga ndati iwepo mhosva iri kukupata mwanangu mhosva ng'ono haisi mhosva kuru handiti zvairi mhosva ng'ono iri kukupata. Mhosva iyi iri kukupata ndeyekuti wenei udadza pamuona iye anga ari mtengo, so iyepo ari kubwerera kuti iwepo rudzandinamizira ndina ndiri munjira, so wadamumura iye walipo wakamuraya handimimi chenyu umunyepera kuti ndakamuona ari munjira iye ari kuti nandiri mtengo, so ndo mhosva yaari kukupasa iye handiti. So iwepo wadamuuraya iyo walipo handiti, dzavalipo wadamuuraya wakaita ntchito yawo wakamuika kwawanamika ndibzoka, siwe wadzaona muntu aditidini adimangirirwa handiti.
so bzvaona muntu adimangirirwa nkhondo yakukutera ndiye kuti iwepo ugudzani nami sirambo dzimwe dzire tamwe kuti iwe ndodadza ndiona ndiri pankhani ipi musanonoke naye yene iri handiti zvanenge ari pankhani ipi tiritori padhuze naye ndinaye izvezvi musanonoke ndiri kukandira ndoda kutokukandirai musanonoke imimi mukudyira poison mukunyara saka muri kunyara nevanoda kukurayai ndo zvamuri kuita sorry kwenyu kudzimba ndio kunoda kuti kusvikwe ndingava ndisiripo ini asi nyama yandakagarira inofanira kusvika papi ipapo ndoda kukuonesai takambotaura tese takamboonana tinozivana here asi nyaya yenyu yamuri kuti nhasi uno muchinetsana mutorereko n'anga dzimwe dzacho muchinoromba zvikwambo zvekundotsika zvekunovhara wafi wanganiko wafi wamuri kuuraya mudzimba idzi muchingotsika hawana kutanga kuuraya nyama iyi chete mazwa here vane vanhu vakawanda vakauraya vachiita nzira dzipi idzozi iri gamba harisi kusikwa haritsikwi handiti haatsikwi ndoda kuti arege kutsika asi ndoda kuti mukasike ndoda kuti mukasike sorry pane zvakandibata izvezvi ndoda kuti mukasike koropa wakariisa ndoda kuti mukasike vaita sevanhu vaya vanoti tinoda kuita zvokuti tipfume tiite mari mazwa here tiite mabhizinesi ani edu akataura nyaya yake kwakaiswa ropa vachabhadhara zvikuru tirunzwisisana majaira kuuraya vanhu mahonde handi majaira kuuraya vanhu mahonde muchitengwa nevanhu vane mari iwe usina mari woita ropa wotora ropa romunhu wonotengesa kuti ndite mari chawawana chii hapana tinozotaura kana wawe ngatimbonyamare nkhaniyo tinozotaura dani anga wachipo ipo papo wasati wainda ndaida kuti muonesana namachika kuti wana machika awa ini pakutanga ndaitoti ndiri kuwabatsira nyarara shamwari nyarara nyaya yako ndinayo dare rako rese ndinaro parinotengera parodini paroperera asi chandiri kukumbira ndechokuti vanhu havakafirwa regai kuraranisa mumukanwa makafirwa imi haisi huku iyi kana mombe munhu ropa rake naizvozvizvi rine vanhu vangani vaviri vane mashopu ndo vakanogovana ropa ripi iroro hazvishamisi tinosvika kunana sagambe kana mufa kutaura nyaya dzani hakuna anoramba wakomana hakuna anoramba kubvuma rutedzi chete ndo pariri kuripa bvuma rutedzi handifika wadona aiwa ndokomana ndadona ndo zvakaitika ndo zviripo touchenesa maoko api ai ochenurwa maoko ani ake sorry ndakueneka haini ndakutofamba ndakufamba ndakufamba mabvuma here kubva utedzi zveutaura zvakanaka ndakutofamba utedzi hatizozashona kubvuma kuti ndakaona murume kana pamberi pamambo mudasa kana iko kuna awa kuti wazouye kutema muti wakatodharirwa nemupurisa kana wakaona asi pane mashoko anozouya atinozotaudzana asiripi asiriwo zvozoita sokunge une mhosva yakakura-kura asi usina mhosva yakakura-kura nenyaya yekuti mashoko tinozonapindirana asiripi tonotaudzana mashoko asiriwo nyaya basi ndeyekuti musangoerekana kuti munjira ndipo pavari kunetsana basi unozvidziva here idzwa tikati fambe munzira tomboenda kusangoko totsauka bva munzira huru toenda musango handiti muti wacho wakaramba kutemeka wakaramba kudonha chitemwa muti wemuzhanzi wakamboramba kutemwa nedemo wakaramba kudonha ndobva ndiri kumubvunza kuti musangoerekana kuti vai
munjira ndio pane nyaya yako basi ipapo ukangobvuma ipapo dzatopera hapana imwe nyaya bamwana dani ipapo wangobvuma basi ndaikwanisa kuti ndikukumbirire sei tione kuti dzipere sei handiti iye uda kuchena handiti Uda kuchena. Uda kuchena ndikubatsire. So manje wakatambwa mutambo upi? Tidziwe kuti tikubatsire sei ipa. Ivhure muzasi makatambwa mutambo yokuti uzosungwe ndoro totorwa iro. Tofamba nechi? Nekusvika pawakaradzikwa. Totuma. Handitika. Zvapere. Kana uchida kubatsirwa munozotaura. Pane kubvunza. Tone kwenda zvangu. Chiuya isusu manje kuchisida kutobatsirwa panyaya iyo iyi. Titende mberi narodare iroro. Ngoto utongoti basa iroro mubate murini. Ndokuti zvichene. Obrigado. Nonzwa nini? Ule kubvunzere. Mwana. Mubvunzo wangu uri pekuti wana machika arisa ndapedza uko mubvunzo wangu uri pekuti wana machika instead yekuti watsvage zvakauraya hama yawoka wakutangawo kunditendeka ndopendiri kuti wana machika ngawapazwisise watonzwisisa mudhara ipapo watonzwisisa chatongosara vadzijeche kuti imi mongobvuma kune uyu chete kuti aiwa shuwa sori mhosva ndinayo ndakakuona musango chete chete handimazvona avo zvavo zvatozwa zvatongosara kuti wasimudzirwe mushuwa aende muposto maakabatira chete kana wada udzabatsirwa unodzaona naphalea takwenda